Ini ndinoitwa Modester Marandu. Ndinogara muBhuku Musendeki mudunhu raShenyashanu munzvimbo yatotungamirirwa naShe Makuvise. Ndo mandogara. Ndiri next door yepamarara. Asi zvakaitika ndisati ndagara hangu pano. Asi nhoroondo ndinoiziva nekuti ndo vaitongovawo va next door yedu. Kukura kwedu tiri muBhuku rimwe chete. Tichitanga isusu tichikura, takangokura tichingoona minana yaitikapo. Vaiti vachifudza mombe dzavo. Mombe dzaiti side kune mugero, uku kune chibage, uku kune chibage. Mombe dzavo dzaitongofura dzisina anofudza ipapo. Ivo vachitoitawo basa ravo vachisakura. Saka zvinhu zvakatongokura tichishamisika nazvo. Saka patakazoti tati garei pakaita minana umwe mwana andaidzidza naye inini ainzi Abigail ari grade 7. Akangofa zvezvo kungotanzwa musoro kwakutofa. Kwabva kwakupedza umwe mwedzi, kwabva kwakuita hanzvadzi yake futi anga ari grade 1 abva akufa futi. Paitika kuti mwana iye akashayika. Tichangoti garei mai vacho futi vabva vashayika. Vanga vari vanhu vaive kutoti mai vacho pavakashayika isi tatokurawo. Vanga vasinganyanyobatidzani zviya zvekuenda kumarufu zviya. Saka aiva munhu aingozviitira zvinhu zvake zvepamba ega. Saka pakatonzi muroora wacho ashayika, hama dzake dzekwamutoroku dzakauya dzikatowana vakavata. Izvo zvichinzi paitika marira asi chitunha chisati chauya. Vanhu vakatoshamisikawo nazvo. Vanga vari vanhu vasina hana inorovera chimwe chinhu. Marufu vanga vasingabati. Vachingoenda vongonopurura votodzoka. Saka zvese izvi zvaingova mumaziso evamwe. Inini ya93 ndakaitawo maricho pamba pavo nehanzvadzi yangu mukomana. Ndaita basa ndaenda kutanga kuita zviya zvekubika doro zviya. Saka vakanditi ndine mhunga. Takaona chekuona ipapo. Takasakura drain. Hatitozivi kuti simba iroro raibvepi. Ndobva takugadzikirwa hari yemukaka, sadza nemukaka. Kwakugadzikirwa mbambaira, kwakugadzikirwa hari yemaheu. Tiri vanhu vaviri takapedza zvinhu izvozvo. Ndine hanzvadzi yangu Chenjerai Marandu. Saka zvaita saizvozvo takaita imwe shena yekuti asi takangoti zuva richinyura takabva tapedza drain iro. Saka pakazoitika mashiripiti esewo zvinhu zvakatotibata kuti isi taishandiswa izvo. Sei zvese izvi zvakaitika izvozvo zvokuti tingapedza drain tiri vanhu vaviri. Ende aiva munhu aiti munda make haadi kuti musakurwe muchitsvarirwa, aida kuti mudhigwe. Asi isi takatodhiga zviya zvokuita shena nemumusoro nepai. Tobudamo ndo patakabvunzana kuti zviri normal kuti hari yemaheu tapedza, chidhishi chembambaira tapedza, sadza nemukaka tapedza. Saka takatotyawo nazvo. Saka pakazoitika mashurawa hanzi zvakaitika zvokuti vakaenda kuchechi, vanga vari madhachi. Saka vaenda kuchechi manje. Vakomana pakasara mai nemuzukuru. Saka vakakama vaida kunokama mombe. Saka ndonasi kuti hanzi pakaitika mistake yekuti pakabikwa tea. Saka tea yakabva yamwiwa isina mukaka. Izvo zvepo zvazvisingadi tea isina mukaka. Ndo pazvakatangira ipapo. Kwakurohwa mbuya nemuzukuru. Babawo vachibvawo kuchechi vachisvikawo. Pakabva pasvika umwe murume anonzi Muhlanga. Achida kuona kuti chii chaitika aipindawo dhachi ipapo. Achisvikawo kuti aone kuti zvii zvaitika, achirohwa achienda muromo padivi. Achimhanya achienda kwana Chamisa kuda kuti vanovhura madhoo emasitoro abva vavhara mashopa avo. Abva atotanga kutoita saataika njere achingoti ndiri kurohwa achingoumburuka. Saka vari kunoko vanga vatobudawo furo vatorohwa. Kwabva kwauya mota yemapurisa. Mota yemapurisa yakabva yavatakura vachida kunoona zviya zvekunoona kuti vanhu vafanei. Saka vaindwa navo. Mota yakabva yaita accident futi munzira. Ikabva yatokuvadza mapurisa anga arimo. Saka zvitunha zviya zvakazodzoka. Hapana pakuvigwa. Zvaive zvingani panguva iyi? Panguva iyi zvitunha papati sekuru nemuzukuru. Nambuya nemuzukuru futi musikana. Asa vakafa zuva rimwe chete. Apa sekuru muzukuru mbuya. Asina kuzofa muroora nemwanakomana ainzi Epi. Vane imba iri kumusoro uku. Saka pakafa sekuru muzukuru mbuya nani? Nemumwe muzukuru futi. Vazukuru vairi nana mbuya vaviri.
Zvaita sekudaro mota iya yakabva zvitunha zvakabva zvadzoswa. Vanhu nekutya kudi kuviga pakabva paita mwana wavanonzi Epi. Ndiye akabva auya namadzibaba eIsraeri. Madzibaba eIsraeri kwakuita vakaita zvitunha zvisati zvauya vakaita 2 days vachiruka minamato yavo. Ndo patakatanga kuzivirawo chinamato chinonzi madzibaba icho chindokuuya kwachakaita muno. Kwakutanga kutsipika hondo dzemuno idzodzo dzeipapa pamba pacho. Ndo vakazoita kuti munhu akwanise kuvigwa nekuti vanhu vaitotya kana kusvikapo. Asi havana kuvigwa nevanhu vakawanda. Ndorangarira baba vangu vanonzi sekuru, ndisekuru veipapa. Saka ndo nehanzvadzi dzangu ndo vakatoshinga kubata zvitunha zvacho kuti vanhu vaone kuvigwa vanhu vemuraini vachiramba. Pakaurawa mombe yakangosara nyama yakadaro vanhu vaikoniwa nekuti vanhu vaiva vashoma. Saka zvaita sekudaro zvasara zvinhu, zvakasara zvinhu zviripo. Mombe dzakatanga kusara dzichingofamba dziri dzega dzichingofamba. Saka mwana wacho anonzi Epi kupfurikidza nekuramba achingorukirwa minamato akazoya ndokupfuudza zvipfuwo zviya asi zvakatora nguva zvichingofamba. Hapana kana kuwana hama yavo yakaya kana kugova kana chunhu. Hazvina kana kugoiwa. Handiti mazviona zvazvakaita zvakangoenda ngwendere zviripo, hapana kana chinhu chakagoviwa. Kwangosara zvinhu zvakadaro. Kwakuzoitawo vanonzi vakaba mubhedha. Kungoita zvokunzwa kunzi kumudire kumasasa chichi pane munhu akatora mubhedha. Takangozoonawo panze zvichireva kuti anenge akadzoka nawo. Asi ine hangu ndigere panapa kuti nditi ndine dambudziko indava yekuti ndinotonamatawo madzibaba. Saka ina handina chandakaona chakaipapo. Ndinotopinda mukatimo muchitsvaga huni, ina handina chandakabata ini. Ndotopinda ndichitsvaga huni ndichitotema malodhi angu ehuni imomo. Handina chandakamboonapo chandakasangana nacho. Asi kungonzwawo kuti vanenge vadarika vanoti imunogara sei? Takazoona zvakati ipapo takaona kamunhu kapfupi. Asi ine ina handisati ndambosangana nazvo. Ndotobuda panze usiku handityi kana kufamba pana. Handityi. Handina chandakambosangana nacho. Umbowo hwokuti tinzwe kuti pane mwana achagarapo ina handina kuunzwa nekuti mumwe mwana wacho wokwahodzi uko haana kuzotoya kuchemawo baba. Akati baba vacho vachirohwa kunoko. Iye akabva arohwawo ikoko kwahodzi. Kwakutoita chirema akazotofa atostroke. Akutotaura chichicha anga ari munhu mukuru. Sevanhu vakuru havo kwandiri. Ini ndinoziva anga ari kwahodzi nababa Darius. Nemusikana anga akaroorwa kwaMurwira. Ndo vandinoziva ivavo. NaEpi wechi4. Vamwe hangu handinyatsavazivi. Kunoti baba Darius vakabva ipapa. Kouya Epi wacho haina ndambozomuona nyika ino. Kouya umwe anga akavakira pakazotengiwa newo kwaMutsvare akatamawo akabva. Saka vanhu 4 vakatama. Inini ndinokurudzira vanhu vari munyika kuti vanhu ngatirarame nezvatinoshanda nesimba redu. Nekuti chokwadi minana yakaitika apa inoshamisa inotyisa. Zvatokurudzira kunyange vechidoko vasina mazera iwawo ababa vakashayika kuti vanhu ngatikurudzire chinhu chinonzi kunamata kwete kudana n'anga kana kuda kuwedzerera ufumi nekubata-bata. Hazvikurudziri munyika izvozvo. Akanzochidzi vamarara ava varohwa nezvinhu tisingazivi kuti zvinhu zvaidzi zvinhu rudzi. Izvo zvaiva zvinhu zvourombo. Mwana wavo vanonzi Epifani ndobva arobwa, ndobva afa. Ivo ndobva varobwa, ndobva vaendwa navo kwaRusape. Vaendwa navo kwaRusape vakazoti musi wokudzoka ndo panonzi pakapidiguka mota yepolisi ndobva yaenda mudenga. Bhokisi ndobva ratsemuka ndokuzoiwa navo kuno kumusha uko ndobva tavaviga. Kuchaiva chi zvikanzi Vakatonofira kwaRusape iko. Vakafira pamba pavo ipapa. Topotozoti gare tazoya kuno kumusha tonzwa ichinzi mukadzi wacho akarohwa nazvo zvinhu zviyezvi. Tonzwazve mwana wachona akarohwa nazvo. Asi mwana abva afa. Ipapo mwana wepiri
mai vachona kunzi varobwa nazvo asi vazomuka vanga vari murodhi inoenda bichi rafiyo murodhi chaimo vazomuka kudaro kwamboita mupenyu mai vaya kwakuzorohwa rwokupedzisira ndobva vashaya kudai vana vachona vakabva vataramuka anoti mwana wachona mukuru anonzi Kenya ndobva atamira kuromusiri kutiza umwe wachona ndobva atiza ndobva atamira kuchisumbanje umwe wachona ndobva atiza ndobva atamira kumayo anonzi Emmanuel umwe wachona ndobva atiza ndobva atamira kumayo futi ikoko anonzi Darius pakusara mukomana anga ari muduku anonzi Epifani anenge akamboti miremire hake bijana ndobva azoona kuti zvaipa ndiye kutanga kufirwa nemwana wake musikana ndobva aona kuti zvashata ndobva angozotamira kuinda kuhwedza kumusha kwomukadzi ndokwaari ikoko naye zvino musha wachona unongori matongo apatsikiki pamba pachona kuti upainde kana pokuti uti utsvete munhu zvinonzi waya yachona haibatwi kana kubata chepo marata nemagejo nemakochikari zvese zviripo kusatorwa kwazvo zvinhu pano mwakada kumbozvitorowa anobva kumagange mukange uku kwagotora kwana muzerengwa akambe atora mubhedha asi pamubhedha ipa pazorara angava kungosudurudza ungonziswedera uko mukadzi ndopakasi kochirume ndiringonziswedera ukochi akati mukadzi amungazviswedera uko murume mubhedha uyu mambo wanongu pakati ndatora kwamarara saka wakazomadzorera mubhedha ukazouya nawo amangwana kwakudzorera pamba ipapo tokwamuzerengwa kusvika akanodzorerawo mubhedha uya kusvikira namanje kuti tione kuti isu vana vachona zvavakatiza tingatsvetani hapatsveteki munhu panhu pane pakadaro ndo mamiriro akaita pamusha iwoyo ndo muganhu wandinoziva inini